izvezvizvi saidi rekuno kushurugwi yese kwadanwa musangano kubva kuna natongogara. Nhasi kwadanwa musangano wadanwa wanzi munhu wese zvake, munhu wese akunofanirwa kuti asare mumba. Mhuri yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka kushurugwi iko zvinezvi. The current situation pari kunzi ZANU-PF is in a panic mode. That is the current situation. Ndo zvinhu zviri kutoitika, information itoripo according to my sources evanhu vari kundisendera zviri kuitika. Vanhu vari kumanikidzwa kuti hande kumusangano. Vaenda kumusangano inyaya zhinji hombe irikoko nderi kunzi vanhu vari kunzi musapinde murodhi musi wa 31 March according to the sender of the information. Ndo mashoko andiri kutambira panapa. Chimbonzwai zvimwe zvinhu zvaari kutaura panapa. Pose panapa panoswaridzwa musika kulendi. I think uri kuona mota dzezano dzizera apo idzo. Vanhu vanzi vode vangoenda kurali yandakudza kuti kune rali iriko nhasi yangodedzerwa musi wa 15 March. Dzimisika yese ngaivhare. I don't know kuti chii chiri kumbonyatsoitika because unozwa kuti kana izvo vakungomhanya futi kungodedzera kachiri musangano yavo pavanodira kungonziko zvinezvi vakungoti vanhu vase vamhanya kumusangano. We all know kuti vanhu vakadedzwa kumusangano kuZimbabwe vakadedzerwa musangano nemwe political party vanhu vanosungwa, but I don't know what's so special about this political party here ZANU-PF. I don't know kuti are they more Zimbabwean than others. Chii chinonyatsoitika pari kuti vhiringidza ipapo panoda kuti panyatsoongororwa. Ndi uri sei uya mudhara anonzi ED wazopanika zvekutodaro. Izvezvizvi saidi rekuno kushurugwi yese kwadanwa musangano kubva kuna natongogara. Nhasi kwadanwa musangano wadanwa wanzi munhu wese zvake, munhu wese akunofanirwa kuti asare mumba. Waya patongogara kutanga na 10 AM. Then kuna nachitora uku kuchitora vanhu vanzi na 10 AM munhu wese. Kozoti mushurugwi CBD mushurugwi chaimo hanzi magweja ese mavhenda ese tinokudai munhu wese zvake. Hakuna vhenda ari kutenderwa kuonekwa ari pamusika. Hakuna vemashopu vanofanirwa kunge vachimira pamashopusi zvekudaro. Mofanirwa kuti kumashopusi kumungotorova lolo zvekutodaro. Otherwise kuri kutongovhura semushurugwi muri kutongovhura mashopusi mahombe akaita sana Pote, vana Pota nana PH nana Vital ndo vari kuvhura. Asi vamwe vese zvitakada zvimatakishopu zvidiki zvavanzi hatidi kutomboona chakavhura. Vanzi mushurugwi munhu wese anofanirwa kuti asangane pamakusha clinic ndo pari kuungana vanhu na 10. Zvadoshedzerwa pachimba cheZANU-PF apo chiri pachikoma apo pasadi pepamumvuri apo parengi yepamumvuri, rengi yemushurugwi inonzi pamumvuri, pachimba chavo chiri pamusoro apo icho zvakadaidzirwa nezuro. Chakachaya bachirundinakidza manje vanhu havasi tombodawo zvinzwa zvose izvozvo. Semagweja ndokutorevesa kuti hakuna kwatinoenda. Magweja totoshedzera kuti hakuna kwatinoenda, hatidi kuzvisina nebasa rese izvozvo. Zvekuti tidamwe kuti musangano tawo totasa kudzwa kunzi musapinda murodhi musi wa 31 March. Ndezvekupenga izvo 31 tetirimo. Ende sesu takatoronga tikatopedza. Takatopedza zvekudaro. Taangomirira chete signal. Tobva tapinda. Ndo nyaya dziripo muri yeZimbabwe dzandangondingoya nadzo ndakakubatira ndakasanganisa. So zvandichaita panapa ndichasiya kune imwe audio zvekare munyatsogara manzwisisa zvinhu zvese zviri kuitika munyika kuitira kuti tigare takafambirana. Iko zvinhu zvakungodiwa muZimbabwe kana everywhere you are. Gara wakatenga data kana ndoza nyaya dzekuZimbabwe because kwatakuenda takusvika kunonzi kwamvura yacheka makumbo. Kana uchinge une something to say, number idzodzo ndo basa radzo 24/7 munongosenda anything that is happening in Zimbabwe. Ende toba tangoisa panapa pa People's channel yevanhu. Kuleni kuriseku Kuleni TV kurisei. Ini ndino mashoko andiroti nditaurewo pa champion kunyanya weku side kwangu wanosapota wachamisa. Hazvina kuipa kuti titi vachamisa vapinde sezvatinovarira tose. Asi parivo pamwe patinotongoona kuti haisi nguva yemaelection inoi. Haisi nguva yemakampeni ekuti toda kuvhota, inguva yekuti tivhotere vanhu kuti vazogara muchigaro. Ino inguva yekuti Mnangagwa aende
mune chokwadi here chekuti zvinhu zvikasiyiwa zvakadaro 2028 taizomubvisa Mnangagwa. Saka ngatiregei kuita discord pazvinhu zvinoona chirongwa zvakanaka. Toziva kuti vachamisa, tinovada tose totovada vachamisa, but ino haisi nguva yekuti tiswere chimhanzana nezvinhu zvakadaro. Inguva yekuti tibvise Mnangagwa. Izvozvo tinonozviita kana takuenda kuma-election uko. Toona sekuti tikadaro pama-citizen pama-champion ka kunyanyanya vanosapota vachamisa kusanganisa neni wacho tinge takura. Pozvo zvimwe zvazvo zvatiri kuita ka zvoratidza kuti hatina kana direction. Tongouya nekuita discord. Ngatingofambawo nenzira imwe chete, ngatingofambawo nenzira iri kufambiwa nevamwe kuti tibvise munhu nezvigananda zvake. Timborega nyaya yekuti isu tozoda vachamisa, toda kuti vachamisa vapinde. Vachamisa vanopinda papi pacho. Chero vakapinda vachamisa vacho vanonga vangopinda zvisiri pamutemo. Handi isu tinoclaima kuti isu takabiridzirwa sarudzo 2023. But pane mashoko akataurwa netimu yavageza vanova Comrade Nux Chiwero akati pama-election akaitwa 2023 hakuna munhu akahwina pama-election aya. Saka isusu kana tichitoda kuti vachamisa vapinde, vanopinda papi pacho nekuti vakapinda vachamisa ivo pachezvavo vanenge vatongopindawo zvisiri pamutemo. Hanimozviona vanenge vangopindawo zvisiri pamutemo. Saka isi tangoti tamirirawo panguva yema-election kuti tozovhotera munhu watoda, but panguva ino tomboteedza zviri kudiwa kuti nyika yedu iende mberi. Hamuzvioni here tiri kukonzesa imwe confusion isingaiti. Itongori discord pozi umwe naumwe achingopinda achingoisa audio zvitongori opposite nezvinhu zviri kurongwa nevamwe zvakanaka. Harimozviona vari kwari kumberi vanotungamirira vakaita sana madzibaba veshanduko vaya hamuwanzi vachitaura izvozvo. Ndio vanhu vari vanonga vachitotaura izvozvo, but mukaona vakanyarara vari kutoziva zvekumberi kuti kumberi kunei. Mukaona vanhu vakaita sei vavo vakanyarara vari kumberi kwedu vakanyarara, which means vanondoziva zviri kuitika zviri kumberi. Saka isusu ngatimbomirai kudzungurika kwedu, papazi yedu ngaite timboteerera zvinhu zviri kutaurwa, tibatire pambo nevamwe. Haisi nguva yekupikisana ino, asi kuti nguva yekuti tikwanise kubatana. Zvozoti kwanzi ZANU-PF zvazodii ZANU-PF ino haisiri nguva yekuti titaure zvinhu zvakadaro. Ende isusu tofanira kuteerera zvinobva kuvakuru. Kana vakuru vedu vakanyarara handiti kureva kuti zvinhu zviri kufamba nenzira yakanaka. But tikaoneka isu takutopatsarara tichitaura zvisina basa zvoti kana musingapinzi vachamisa muna muchiita zvinhu zvenyu moga, hamuoni here kuti tinovatira kukanganisa zvimwe zvinhu. Tasiyeni nevarakashi, which means tinotangova varakashiri. Saka machampion di tambomira nyaya yediscord bosi. Nyaya yediscord iri kukonzesa zvinhu zvakawanda asingaiti. Vamwe vatone confusion kutaura kudai. Vacho vanonga vachiti kwai toda vachamisa. Vakanzi alright chiitai. Hapana anokwanisa kumubvisa Mnangagwa wacho. Haimozviona. Saka tisati tangobatirana nevamwe, tiite zviri kuitwa nevamwe. Toteerera vari kumberi kwedu kuti vari kuti kudii. Kuti tisaisa discord kuvamwe. Bosi vari kuvamwe vanhu vane moyo isinganonoki kutendeuka. Bosi ndikauya panapa ndikataura mashoko ane chekuita nekuopoza zvinhu zviri kurongwa nevamwe. Vari kuvachaniteerera. Hanimozviona. Ito imwe nhamba inonga yatohafuka iyoyo. Saka tadii tambomira kudzungurika kwedu nekutaura zvinhu zvisingaendesi nyika kumberi. Bosi nyaya iri apa ndeyekubvisa Mnangagwa. Hatisi pama-election, hatisi pama-campaign, tiri panguva yekuda kubvisa Mnangagwa. Tokwanisa kuti tikadaro tikakwanisa kunzwisisa kuti chii chekutora nzvimbo panguva ino yatiri inayo, togona kubatsirika sema-citizen. Zviripo zvinhu tingoshandisawo pfungwa vanhu vaMwari. Tatenda zvangu kurenda.